vatereri manyama. Icho kadi muri Zimbabwe ndiri mukati bekupfapfadza mukati bekutsodzura zvandakakubatira ndilaswa apo jeti yepagutu yemurume nemukadzi wemunhu vekupinda musango vachinoda cheupombwe ndine update muri Zimbabwe kusvika payasvika panguva ino ndine nyaya ndakataura nezuro pazvichavani yemukadzi akadonera mugodha chichera mvura padhikira akawira mukati ndine chiri kupisa muri Zimbabwe Manicaland makomoyo ndokona dokasima kwaso. Yes, ndokona Brian Samaito chiri kuti kudini manager veiwe kambani vakawanikwa vachigezera mupoto. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Ya, varoi havana piro mumba. Iwe, pull money selector, mati manager, vakaita sei. Paka Mutare. Yes, manager vakawanikwa masikati machena kuma past 4 rakacheka nyika vanhu vasati vachaisa vachigezera mupoto pakambani pa muimba imama munobikirwa. Wanya akapedzesera kuti ndapedza kudyarika ndinodzorera plate yangu dhumba na manager chita zvinhu zvavo vane zvinhu zvinokwenda kuita 3 zvavakageza munhu akatarisa kusvika ati hei uyai zvingani zvinhu izvi vakageza face ndokugeza head uye kwakavanzika nemvura yanga iri mupoto. Poto iyi yanga yabikiswa here kana kuti yanga yakachena? Yatobikiswa ndika zvaunganidzwa kunze zvinofana kuti zvizosukwa zvichida sei zvichizobika mangwana. Good. Apa pakambani pano vanhu vese pakambani ndo pavanodya ipapo. Kambani iyi inoita nezvei? Imaini. Mupoto manga mabikirwei? Manga mabikirwa usali. Saka munhu akaona manager achita izvi ndiye akazoshedza vamwe. Right, vamwe vachibva vauya. Mamwe mashoko ari kurwadziwa nevanhu ndo handinawo kuti andauya nawo pano. Kuti chishaitika. Vanhu vari kuti kudini? Vanhu vari kubvunza kuti takatanga rini kudya izvi. 1 2 bosi wapakambani apa akazoti kuvanhu zviperere pano atiri kuzinzwa futi. Wo vanhu vamusaga izvezvi hautaura hauite sei. Manager hafanere mashoko akataura mushure mokuonekwa achigezera mupoto. Akataura mashoko kuti ina handisizoziva kuti chii changondibata. Handisizoziva kuti pamuri kutotaura ipapo ndiri kunasenge ndo pandiri kutovhurika kuti muri kuti ndindaite izvi. Handizivi. Baba Isabel. Baba Isabel. Baba. Pakambani apa pane mvura here? Aiwa ko inoperere. Kuti mvura ndokuti kambani ka. Ukaona pasina mvura hapana kuti tingadiwe shopu chaiyo inotengesa vanhu vachina mvura. What about kambani? Papa Isabel, tingadaka kugoziva kuti mvura yaigezwa na manager mupoto vanga vachita yokudurura here kana kuti yanga itori mupoto imomo? No, mvura ikangodirwa mupoto ndokuti tanga kutogezera imomo. Kuwasha vaiwachira imomo. Tinoziva zvinoita vakadzi kana vachiwasha vakaisa mvura mudhishi vanowacha kana yasviba vobva varasa asi inenge ichisanganiswa zvinhu mukati imomo. Vakageza head vakageza musoro ndobva vasigeza nhengo imomo. Ya, pakaipa. Ende pakasvika vanhu mvura yanga ichitorimo yange isati yaraswa. Apo ndo manga mabikirwa usavi. So vanhu vari kuti iwo 1 ko zvakatanga rini izvi? Zvane nguva yakaraba sei? Anongoya achizogeza here tapedza kudya kana kuti nimwe mvura yatakatombodya ikabikiswa. 1 2 ko zvaimborevei vanhu vaona zvinhu zvovaungana sebabasa bosi wapakambani achibva achizira kuti hei munhu wese vhara muromo zvamaona ipapa zvaperera ipapa. Havachazivi ndezvamanager ega here kuti bosi vari kunyara kuti manager kana kuti vari pamwe chete ko isu kana vari pamwe chete tadya kusvika rini ndezvei? Ya, pakaipa. Dai wanga uriwe mushandi wepakambani apa waburikwiza kana kuti waona manager vachita zvanga vachita nepoto yanga yabikirwa kausavi unoita sei? Manager avo vaisimbisa kamishonga yavo ndinonzi Hemisi Mamhungaire. YeZimbabwe kubinga. Nyaya yekubinga yakamira yakadai. Muri yeZimbabwe ka kubinga kune mwanakomana ane 19 years dzekuberekwa. Mwana uyu akataka kurwara nenjere ari kubasa kwaishanda baba pemwe munhu aishanda basa rekusenzera mumwe munhu pamba pake ndobva aenda kubasa vakaona mwana uyu akunzi
ari kuenda kumombe but akaenda kumombe mombe dziri kutozoya vamwe vanhu vomutsvaga vazomuona iye dzimwe dzenguva akatorara pasi pemuti. Hatisi kunzwisisa tikamubvunza kuti kurwara nei haasi kutaura. Vakabva vamutora vabereki vemwana uyu vachibva vaenda naye kumba. Vaenda naye kumba mukoma KB akaizoita 13 days asingawanikwi. Rechi 14 ndo paakawanikwa asina kupfeka akasimuka. Pavakamuona ndobva tiza ndobva mudzingirira havana kumubata achibva aenda akashama kudaro. Ndokuzodzoka after 4 days. Adzoka after 4 days ndokugara naye pamba achibva aita 3 days. Aita 3 days ndobva azotiza kwe 1 day. Pavakamuona jeri chitura chona ndobva arova ziporo zvokumhanya ndobva aita mwedzi asingawaniki. But paakaita mwedzi asingawaniki aita akawana vanhu akasangana nevanhu vekuziva kana ari munhu wemufamily akangoona kuti munhu uyu airova tashi kutiza. Asi kana vari vanhu vasiri ukama anga asingatize. Veukama notokudza kuti hei mhanyai pakati ndo paari izvezvo. Akangokutangirai kukuona ichidzi ari weukama atiza wototiza. Toita sei ndobva varonga vakomana nevasikana vakomana vakasimba kati patiri kungonzwa kuti ngaikatikombei vakomana timumhanyise. Ndobva vangonzwa kuti ari pakati ndobva vamhanya mukoma KB. Pakaenda vanhu vanokwenda kuita 7 varume. Pavakakomuti mukoma KB mukomana vanoti iye vakakura vachida naye kuchikoro mamhanyiro aita haasiriwo. Ndokumhanya mukomana vaimhanya vakamukomba kusvikira pavakamukomba akananga kune mvura vachibva vati apa takunomubata apa ndorusika chinodhaivhira mvura ndobva apinda mvura kune rimwe rwizi riri kunzibeko ndobva apinda. Paakatopinda patori nemvura yakawanda ndiye munhu apinda mvura. Vanhu yowe munhu aenda paakapinda mvura haanamboita zvese zvokumboti achadzoka pamusoro onda sei akangonyura. Vamwe vakasara varipo baba kurindira mukomana akanyura ndokumhanya kunoripota nyaya kupolisi. Varipota nyaya kupolisi 3 days masara kubuda pachibva pashedzwa masidivers vanhu vezopinda mvura vachibva vapinda vachibva shama havana kumuona. Ndokubva vaita 7 days vachibva vaudzwa nemwe munhu kuti nenge tasangana naye pakati. Masangana naye pakati sure. Vanhu vakati no kusvikira vazoudzwa nemumwe tisha akamudzidzisa kuti no man vanhu nemi makakanganisa kuona muna chikwadira kuti munhu akapinda mvura kwanze patanga tiri isusu nemawandiro atakaita munhu akapinda mvura zvatakaona ende vanhu vese vakachimumhanyisa vanoti ndozvatikaona kusanganisira mwana wamai vake kuti weukama chete akapinda mvura. Toita sei vagara katifambei vachibva famba vafamba mukoma KB vachibva vanze nemumwe munhu. Zvinonetsa nokuti pamuri kugara pasi pese muchironga ndiri kutoona pane munhu anotopira kuti no kurwara kuri kuita mwana wenjere pane munhu aritosumuka ari kushandiswa. Saka mwana wenyu imimi hadzisi nhema kuti akapinda mvura. Mwana wenyu atori nemushonga waigara paari wanuti zvaaita paanenge ari maifungidza ari kupeka kuti dzimwe dzenguva munogomona kumuona akabata chimbuzi achiti akudya kana achichipukuta maari mushonga wainawo. Mushonga iwowo ndo akatopiwa kuti anogara nawo imi muchiti ari kupenga anenge achitoushandisa kuti zvinhu zvemunhu aita sei aite. So pamakamudzingirira zvakatoonekwa kuti imi makunobata munhu kana iri tsvina muchaigeza kana ini zvakabata muchazvitora hembe dzanenge akapfeka dzisina kuda kutsvina muchadzibvisa muchidzigeza kana muchidzoka muchizipisa. Mukadzipisa imimi mabvisa mushonga uyu hauchashandi. Paakapinda mumvura ndo paakaenda kunochengetedza mvura imomo aitotindira imomo nemunhu wachona bhosi ndiwo ukama. So mushonga uyu uri mumvura imomo ndio mauri iye akabuda but anga ari maziso yenyu hapana zvakatika zvinoshamisa but mushonga ndokasara pai mvura. But panapa ndikada kukuudzaise mubasiri kuti vakomana aripo anoenda kunotora mushonga uyu mwana anogona kufa akadaro. Ndiye anokwanisa kuenda mvura kunotora mushonga uyu. Mvura yamuri kutaura nezvayo baba Isabel yakadzika sei? Imvura yakadzika kutoti patori nenzvimbo kutonzi vamanoti kwanzi panotoonekwa kana kuti kuseni dzimwe dzenguva pakanikwa manepi kandi pachiori nezvinhu zvichena zviripo mukasvika zvobva zvatisapia itori nzvimbo ndoti inenge inoyera. Rwizi here kana kuti dhamu? Idhamu. Okay. Wow. Saka kuti muwane munhu andirambe kuti ine ndikati andigone kupinda mandipinde andipinde asi ndikazvitsvaka kuti muchaona munhu anopinda ma1 munhu iye anofanira kunge akayera nekuti nzvimbo yakayera futi ishi munogona kupinda munhu akasadzokera munhu asina kusimba
but zvinogona kuitika paya pari kudiwa munhu anogona kuti muridzi wezvinhu apinde manotora zvinhu zvake but atopinda sei but anoda kutoshandisirwa mushonga kana kuti minamato zvinotanga zvaitwa munhu uyu kuti akwanise kuenda sei kunotora zvinhu izvi. Wandike mukoma KB munhu akaita minamato iyi nemunhu akaita chivanhu ichi akati ini handigoni but wandinoziva anogona ndinhengi mukaenda kuHarare pakati ndo paanowanikwa. Wandike mukoma KB nhamba dzakabuda ipapo ndedze murume uya wokuti murume uyu ngaatanga apenga apenga ndiye anofanira kutora nyoka yake ega. Right. Baba uchibva ito zvavakaitwa baba vakapedza zuva rese vachibatwa nevanhu vatesenge munhu asvikirwa anoona because vakazvita vakaenda kwashe ndokunokumbira kuti nzvimbo inoyera hatikwanisi kusvika tiri tega but tiri kunzi izvo kushayikwa takaita mwana wedu nzvimbo ino ine chokuita nekukonzera uyezve pataimudzingirira ndo matakaona achipinda saka tine mubatsiri ari kuti tinofanira kuti tisvike panzvimbo iyi saka imi ndimunoziva kuti nzvimbo inoyi kana kuti mambo pane vanonzi ndo varidzi vefu ndimunovaziva tiudzire kuvaridzi vefu tisvike panzvimbo yavo tikumbire tiripo ipapo ndobva vaudzwa zvese vakabhadhira zvinobhadhira vakaenda ipapo vakati iko zvinozvi paitiwa murume uyu izvi tiri kumubatsira arida kumhanya kudurira mvura toita sei akasora zuva rese mubatsira achichevedzera kuti asati akwana nguye kuti apinde umu kana ikwana nguye kuti apinde chakuudzai asi munhu akashedzwa kuti azviite izvi haasiri iye akatanga kutaura nyaya iyi akabva atishedzaiwo nhengi kana paine nhengi ndikuti tipire tese panzvimbo ichi. Right. Ndokubva vaita vaviri ndobva apinda mukoma KB munhu akapinda kumapasi 11 dzokuseni handei munhu achadzoke mukoma KB zi munhu nya Hey. yezvo mwana ariku aita chinhu ichi chekurwara ichi ndoimwe imwe imba baba vaitwa zvinhu zvakapinda mumvura umu ndeve imwe imba but ifemiri imwe chete but dzimba dzakaita sei Dzakasiyana. kwababa mukuru kwababa munini vari pamvura ipapo mukoma KB kwapera 3-4 hours yakuda kutanga hondo yeimba nemba Sei mapinza baba wedu mumvura. sei mapinza baba mumvura kusanganisira wabasiri makazviona kuti munhu anopinda mumvura kwenguva yakaita sei asati adzoka. Tichibva panapa takaenda kumapurisa munotaura nyaya yamaita mega imimi ndimakashedza mubatsiri uyu muchiti mwana wenyu asi kuonekwa muchiti mwana wenyu apinda mumvura kana mwana wenyu akapinda mumvura akasadzoka wai mati mudzara wedu apinda mumvura obviously maziva kuti asi kudzoka muda kuti vafewo muna umbohu kuti baba ndiwo akaita zvinhu izvi ndiye noise mukoma KB hapana kuita nguva mukoma KB kuma 5-6 hours pabva pauya mhepo ichibvaita mhepo vanhu vazhinji ndokuvhara maziso achisenga rutosorwa vatosenga rutosorwa vachivhara maziso vachipedza kuti munhu usavhara maziso kudai so vachibvaona pasaidi perwizi moitichi ngwena crocodile haisi tombo kuita senge siri toziva kuti pane vanhu ndasei yakatozorora zvayo iripo ipapo vanhu kuchiko icho chiko icho ingwena kei ngwena yapinda mvura yanzotara kuvanhu ngwena yaita sei yapinda mvura ndobva kwagara futi zvakazoitika mukoma KB vanhu varipo ipapo murume uyu akabva nekumashure kwete mvura achitaura kuti ndiregererei nokunonoka ndasvika kumba ndaona kusina vanhu saka anga ane key anonoka kudzoka saka paakinura ndopana zitora zvindiwe nazvo akabada chipepa chine mushoka haachabve mumvura akubva kumba ende akabva nekumashure kwanhu vakagara vakatarisa munhu wese atarisa mvura kuti vakomana pane chichabuda irapo ende nguva nzvimbo yakachena zvokuti senge ground zvokuti munotoona kuti kune dhemo uko munhu ari kubva ukoyo munomuona but nguva iyo vanhu vese vanga vakakutarisa mudziva vakatarisa mudhemo kuti tichaona munhu vanhu vakakonzwa munhu akuti vamwe vatichenzera kuti isusu haini ndambocheuka mani handita chendaona but vakakonzwa kuti sori veukama ndanonoka pandasvika kumba naona munhu anga ane makiyi asipo saka paazova ane makiyi ndokuya ndosaka ndanonoka no zvinhu zvangu izvi mushonga zvikanzi ndiwo mushonga uyo wandanishandisa mamuchishandisa kuita sei ndino urombo veukama imi pandakapiwa mushonga ndinamboziva kuti unoshanda kuita sei asi ndakazozviziva kuti mwana uyu ndinoita sei ndiri kumushandisa kuvira kwazuva ranhasi mwana imofanira kumuona mushonga uyu zvikanzi mushonga ngaupiswe kana usati wapiswa hawaniki mwana chikonzero zvakangofanira kuti uchiri kumushandisa ngaupiswe uchibva wapiswa zvikanzi tiite toramba tiri pano here kana kuti kwere zvikanzi aiwa pana pamura anga akuzotaura manje ndiye murume uya uyu wokupinda mumvura uya achiti no pana pamurambe muripo ndokuvimbisai nekukuvimbisai mwana munomuwana vanhu vachibva uku kudhemuku ndofanira ngari 3 kilometers
vachinosvika kumba vasati vasvika kumba vari kufonera kunzi ningasvika kuno adzoka but mwana anga asingatauri kumubvunza wanga wari kupi anga asingatauri achiti kana akada chikafu aipa saini kuti ndipewo chikafu ndire nzara akada mvura ndipewo saini unoshedza ndipewo saini unoti ndipewo mvura yekuti sei yekugeza akazvitarisa kuti ndine tsvina ndoda kugeza ndine nzara ndoda kudya ndobva ita 3 days rechi 4 achibva atakurwa nemubatsiri kwete uye akatanga kuona chinhu uye akashedzwa kuti toita sei kuti munhu apinde mumvura ndiye akabva mutakura nezuro ndipo akatanga mwana kutaura ari kutaura achiti kudini iko zvinozi ari kutangira pakasiyana zvizvo zvekungoti mama vangu muzera wangu wari kupi kokunoku haufa ndakauya sei but muchitaura naye zvamunotaura ndo zvaari kudavira achiti singe munarurara hey saka nezuro vabereki vakashevedzwa handisi kuziva kuti nhasi vasvike rimwe rime guta reharare kana vasvika muri yezimbabwe ndichange ndiripo ndichikuudzai kuti mangwana zvapapi mwana uyo ari nomawo semazuva oisere kaundi kwete uyezve baba ava vakambopinda mumvura vakazodzoka nekumashure kwevanhu munhu ari right here kumumvura mavakapinda chizuva kuseri chii chakanga chaitika vakanzi vane dare zvakare varoda kuitirwa vakaungana sefamily kuti pazvakateva kusvika pari nhasi chii chakaitika nekuti kuri kunzi vese vakapinda mumvura vane kumwe kushandira kwaroda kuitwa nekuti kupinda kwaita mumvura kune zvimwe zvichakonzeresa kana zvisina kugadzirwa mukomana uyu akakura sei 19 years ukama huripo pakati pevabereki vemukomana uyu angachirasika njere neavo vakazonotora mushonga wakamira sei mukomana uyu baba vake nababa vakanotora kumushonga ndi mukomana nemunin'ina but vana baba vavo ndiwo mukomana nemunin'ina iyi ndeimwe imba asi vana baba vavo vakaberekwa muimba imwe chete ya zvakaoma munin'ina ndiye upi munin'ina ndiye uyu munin'ina ndiye ane mwana akaitwa zvinezvo akazopinda murwizi achibuda nemushonga ndiye mukoma saka mukoma akashandisa mwana wemunin'ina akashandisa mwana wemunin'ina zviri kunzi mushonga wakapiwa ende ari kushedzera kuti veukama asati abvunzwa inini pandakapiwa mushonga handirazodziva kuti unoshandisa but pakazotanga kushanda ndakazviziva kuti ndindire mushonga uri kushanda apa hey vabereki vemwana angachirasika njere asingawanikwa achitiza vanhu pazvakaitika izvi vari kuti kudini mukoma kb paripo pekuti munotaura ka kozoita munoti ngatitange taona mwana wedu togutsikana kuti ari rejere kana tichizotaura tozotaura uyezve unomira chinonzi changara cheshe kungomira kutarisa munhu sokuti ushava zvekutaura nokuti unongochotora munhu ari kudzikadzika kana uri mushonga ari kushandisa zvishuwa ibhinga baba Isabel pfapfaidzai chimwe tobva tapinda muchitoro neHealth Solutions ichokwadi muri yezimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza ndiri mukati mekutsudzura paka esigodhini chiri kuti kudini ichokwadi muri yezimbabwe ndiri mukati mekupfapfaidza nyaya yakaitika mukati meesigodhini ndeyekuti kune mwanasikana akakwanisa kugara pamba aita 21 years asati aroorwa ndokubva amitiswa ndokubva aita mwana amitiswa kudaro ndokubva azobuda aroorwa kuenda kune imwe nzvimbo yaakaita mwana zvakare achibva adzoka zvakare adzoka pamba akatanga kugara ipapo baba namai vakashevedzera kuti mwanangu zvinoda timbofamba vakaenda muchivanhu vakaenda kumasowe vari vanhu vari kuzema kuti mwanasikana wai achidzoka pano vamwe vezera rake vakaroorwa vamwe vana vadiki vakaroorwa vamwe vasina kunaka kudarika iye vakaroorwa asi yese achidzoka mwana akanaka mwana ane chimiro mwana anooneka kuchikoro akanga achigona asi hana zviri kubuda chii chiri kumboitika paari denioroshiwiri benefo wakachiwemba kiminiki yacho ndokubva vaenda kumasowe ndokubva vaenda kuchivanhu asi zvakazoitika ndezvekuti izvo vakagara pasi amai vakashevedzera kuti izvo vaenda kuine nzvimbo imwe masowe zvikanzi amai musatsvake zvakawanda musafambe zvakawanda musatambisa mari kana kupedza nguva mushonga wekuti mwana wenyu aite zvakanaka uripo paari haasiri akakonzeresa asi pane akakonzeresa akataura mwana wenyu ndiye anofanira kutaura munhu akakonzeresa kuti iye asvike panguva yaari amai vanetseka kuti mwana wangu akanaka mwana wangu akadzidza mwana wangu ane chimiro asi akataka kumitisiwa ari pamba amitisiwa ari pamba ndokubva aenda kumurume ndokunopiwa mwana ndokudzoka zvakare pamba amai vakandinoita sei ngatifambei nemwana baba vakati mari idzi vaenda kumasowe vaenda kun'anga asi zvikanga zviri mukati mekuramba ndokuzoenda kuno mumwe muprofita zvikanzi amai wangu mauya nemwana panapa ndiri kukumbira kubva nhasi musatambisa mari yekubhadhira kumaprofita kana kutambisa mari yekuenda kudzin'anga asi imi migarai pasi nemwana wenyu sokugara kwamakaita ipapa kana akasundukuka ngaatotanga ipapa nokuti mwana wenyu uyu ndokiye upenyu hwake ndiye anoziva pakavhara zviri kuita kuti aite asaroorwe kana saite zvinhu zvakanaka iye asiriye asanoziva mashoko ari kutaurwa nemubatsiri kuna amai yemwana wacho aripo zvikanzi kudini mwana ndaita zvindaroya ndapedza hakuna zvinhu zvinodarika izvi mwana achibva tanga kuchema
mwana chibateka kuchema. Mwana chisika kuma KB. Akati amai ndipe inguwa ndinyatso secha ndinyatso tsvaka dzimwe dzenguwa rutero chokwadi kandi zvimwe zvinhu zvandifunda zvina basa pamwe story ne basa but ndipe inguwa ndizozo achisika kumba 2 days ndokutora poison achibva afa. Ndobva asiya anyora tsamba kuti kana dai ndazvitaura ndaizorarama sei. Wangu wabereki, wangu baba vangu, wangu amai vangu, vandakatamba navo, vandakadzidza navo, vazivise kuti nditaure mashoko aya ndatoona zviri nani kuti ndife. Saka baba indafa. Akuita suicide. Afa. Mwana endeswa kuposti mortem zvese adzoka auda unofutsirwa. Handi kunochera makuwa mukoma KB. Hakuna guva rakabvuma kuchereka. Kusvika vauda kushevedzera kuti munhu ngaadzorere kumoshari. Vanhu vakati aiwa mani tiri vanhu isusu nyaya yekutanga kuti makuva anoramba kuchereka iyi haina kutanga nhasi. Zvakatanga kudhara mani hatina vakuru here panapa. Masawira vazukuru ende kumberi uku vanhu varikupotera mufi. Iwe Jennifer, iwe Rokadiya, iwe Lilian, kana wasarudza kuenda kuvafi inga wani wakava mushonga wega chiita kuti uzororeka wewe uchiramba uchitambura vamwe vachiita kuvabereki. Masawira vana baba mimi muna kuramba nemwana here vachitaura zvavari kutaura. Handi kugwa mukoma KB nguva yakapopota Masawira vakatarisa mukoma KB musikana ari mukofini ndokutanga kuyeredza musodzi. Mutumbi chituna chakuchema. Mutumbi chitaka kuchema chaka kuyeredza musodzi. Vanhu yebo zviri kuitika mutumbi uri kuyeredza musodzi. Nguva yakatanga mutumbi kuyeredza musodzi anochiti mutumbi uri kuyeredza musodzi. Baba achibvatiza parufu. Shedzai baba vemwana vaone, baba vemwana vachawanika. Shedzai baba vemwana vaone, baba vemwana vachawanika. Kusika vazooneka vakarara pane umwe pasi pomwe muti mumvuri. Vachiti ndiri kurwadziwa ndiri furo mwana wangu. Vanhu vakati vatsvage vakomana munhu anozviuraya. Honai mwana uyu mwana anga akura mwana akadzidziswa uyu. Baba vari kurwadziwa baba vachibva wauya. Svika ntsvagai mubatsiri. Ndobva vatsvaga mubatsiri mukoma KB. Mubatsiri manje haana kuuya pakubatsira pari mubatsiri. Munhu anotori hama yevanhu anga aripo apa parufu apa. Akazama vanhu vakawanda vaimuona achita seunzi arikuda kuchema here arikuda kusvikirwa here zvikamubata ivhari kumasoko kudai. But vanounza munhu achikutura befu kuti pane zviri kuda kuitika mari zviri kumuzadza but ari kurikana kusvikira tuku zvabuda ndokufamba kupinda muvanhu achipenengura vanhu zvese kuti unopinda muna vanhu vakawanda ka munhu anenge wasikade uchimurovera pasi kudai so uchivhura rodi. Nguva yakabuda mhepo iyi ndo yaitsvagwa baba but baba havana kuonekwa nemunhu zvake. Baba vakazoonekwa vakarara nemunhu akabudirwa uyo ari parufu uyu. Nguva yaitsvagwa baba ndo kusvika zvikanzi nditeverai. Munhu uyu aitaura ari mwanasikana afa achitaura pemunhu weukama but ukama hwaibuda pamunhu uyu hausi ukama hweropa hwekuti tingati munhu angabude apa but yaive mhepo yagara. Handiendi pasi hamundifutsiri kana ndisati ndasiya ndapupura. Zvandakataudzwa amai vangu vanoda kuziva chokwadi ari kutaura achiti mai vangu asi asiri akafa ende asiri mwana wavo mwana ndiye akafa asi ari kubuda pamunhu achiti amai vangu takaudzwa pamwe chete muprofita wangu ndakaremerwa kusvika ndafa asi handiendi amai vangu vasingazivi. So zvaakataura ndezvekuti handiendi amai vangu vasingazivi kuti tanga tiri babarika. Chiregai nditsvaga murume wangu apo mwana ari kubuda abuda pamunhu zvikanzi havasi kuonekwa aishidze nezita ari kupi washi ataure zvatakaita panzvimbo yakati musi wakati handiti ndakamichiswa ndiri pano pandakazoenda kumurume ndonyaya yakandidzingisa nokuti kwandakanoorwa vakazvibata kuti mwana wokutanga wandinaye ndiwo baba vangu. Akomana saka kugara kwose kwandaita ndiri pano baba vachiti gara pano pa mwana wangu kuroorwa nguva ichakwana mhepo dziripo tichada kuti ushandirwe. Vaisimbisa chikodzero baba amai mukangoti pote tanga tisikanyari nokuti takajarira kudhara mwana ari panapa atori wababa naamai vake. Ya zvakaoma. Zvikanzi vari kupi zvikanzi aiwa ndovaziva paari uyo mukoma KB uyo kuenda kumwe kwakakuda rwizi padhuze kwakakarara baba wakatorara mujecha. Unoziva kuti mujecha kune jecha rekuti ukarara mariri hausvibi chero kwakaembe kachena ndopakakarara ndopakanonyukurwa zvikanzi iwe washi muka hanzi unoudza mai guru
kuti wakaite kwandiri uchipedza kutaura ndinovigwa mani ndoda kuenda nakachena ndoda kuvhurirwa nzira yangu zvakanaka munhu achikopedza kuda zvikanzi nevamwe hapana tipera munhu ihama yaani panapa munhu aoneka kuti ihama yekupi ihama yekumurume kwababa zvikanzi kana iri hama yekumurume angafumura here kwemwe wake kuda iso hazviite inosvika zvinhu zvadira vapedza kudaro zvikanzi imi mambobudira moita nezvei zvikanzi aisusu basa takatinoshandira kana mchida ngatipindewo matare ivo pano veukama vese pinda mumba papa ndokunoti mumba veukama ungana vanhu pavakapinda mumba umu vakapinda vachiti ivo vari kupindira nyaya iyi chete yababa teni varoshiwiri bidifo vakachiwemba kebidi kyasha reporting to the angel ndosakadapaseke chigarimuko vakebi vakuru vanoti ndimakamududza tsumo yekuti kana mugoma kwanzi mukuita sei ndo mukusangana nehowa munoti kuita sei mukutandanisa makudo ndo mukuita sei ndo mukusangana nehowa waenda kutesa gudo but unisangana nehowa watiwana chikafu varipe pamamukoba KB makabuda varume vanokwana kuita 3 vakarerani mwanawo vana baba kusanganisira baba nyakubereka makazobuda vamwe wana baba munini 2 vari vadike kuna baba vakabuda bati mubatsira kashevedzera kati varume vandikupe mhosva imi mhepo iyoyo yakagadzwa nababa vaitoda kuti kuite umwe munhu 1 anobatwa nemwana uyu bati zvakaramba kuti mhosva iende kwaari vaizviziva kuti zuva kana misi zvinogona kungobuda but mhepo yavakaisengere kuti panofanira kubatwa umwe munhu 1 ende handikureverei nhema dai munhu yakagona kubatwa angasikabudi kujeri baba vairoverera zvokuroverera zviya ende handikuudzei kuti kana dai baba mwana wayo asina kufa baba vaimusiya paitobuda vana 2 3 pano ende mwana wayo angasingaende kumurume ende kwaakaenda mubvunzei pane mimba yakabviswa baiginya nemurume yaakaita ari kumurume iyeye pakabva mimba iyoyo ndo pakatsvagwa nyaya zvichibva zvabuda kuti izvo haangaiti mimba chikonzero midzimu yemune yaramba mimba yaanayo ndeyababa vake asi aina kubuda chinzi yababa vake yakabuda chinzi izvo pane kutsamwa kuripo kwekutamba kwaita mwana wena baba baba vachibva vashevedzera kuti baba mukoma KB vakaenda kudanga vakati ndakafamba nemwana wangu kakawandisa ndakafamba makawanda ndisingavhunduke kana kutya ichokwadi ndaizviita asi handina kwete kamboudzwa kupinda mudanga kuti ndiri kukumbira mutore mombe mbirizi ngatitorwe nemunhu uyu mubatsire ende asi chandiri kukumbira ndechekuti ndiri kukumbira kuti anditorere mushonga iwowo nokuti izvezvi kubva zuro pakafa mwana uyu munina wake ndiwo ndakatorota ndichita bonde naye nezuro asi inini handiite zvokurota ndoita fefe yakutaura nemwana achibvuma asi kurota kwandikamuita nezuro zvinoreva kuti vanhu muchiparara panapa ndakutotanga kutomuita mukadzi harambi ko baba vaiti mubatsiri ngaandibatsire kuti abvise mushonga vakautora kupi vari kuti ivo pavakautora vakautora vari kubasa vachisevenza vakaudzwa kuti ndewe raki but raki iroro rine zvakawanda zvarinokwezva vari kutozviti zvakare inini pachangu handichakwanisi kufamba usiku chese chinofamba usiku ndikangosangana ndiri kuti alaki ndosangana nazvo kana nenzou chero nenzou kana neshumba havangopindi makaipa memwe vanosangana nazvo saka hongu ndainakirwa ndichitambidzana nemwana wangu asi handichada kana mubatsiri achikwanisa ngaatore zvake saka mubatsiri akakwanisa here kubatsira babava ndokwakabuda mukoma KB rinonzi gondwa waturuka chinova chinhu chandinoda kutsiura kumhuri yeZimbabwe kuti nyaya ikabatwa mbavha muvhileji kunyangwe makabirwa vanhu 16 munhu akazobatwa nakanyemba akabira kanyemba hamusviki muchirova vanhu vese muchitora pfungwa dzenyu kudziunganidza kuti saka ndiye akandibira ipapo munogona kusungirwawo mahara nyaya yandiri kutaura ine vakomana 2 vemufamily ne1 asiri mufamily vakatosungwa nemapurisa kuescotini varova baba ava vachiti mudhara waishandisa vakadzi vedu heshi but vakamurwa kusvika pakukuvadza kutaura kwandiri kuti baba vari kunze havasitokwanisa kana kudya vairohwa shaya idzi dzega vamwe vacho vaitoda kuvakuvadza vachiti muteso unoshanda ivowo batati kubvisei vachivagwina munhu wandiri kutaura ari muhospital asi kukwanisa but vandiri kutaura 3 vakatosungwa but gondwa wakatorwa mwana akavigwa
mushure mekunge nyaya yabuda pachena. Yes. Mwana kana kuti mushakabvu akazokwanisa kuvigwa. Zuva iroro mwana wandutara ndiri kukumbira vagari weXGOTIN. Munhu akavigwa kunosvika kuma past 7 dzemanheru vanoshandisa matoshi. Hey! Past 7 dzemanheru kuma 8 past 7 8 o'clock manheru akavigwa vanoshandisa matoshi. Vachita zvinhu zvavati kwanzi guva kudaiso mukoma kebi 2 minutes guva ranga rapera. Kwanzi taichiona sekunonzi iye mufa rutocherawo mafambiro aita badza kana mapiki nemabhidha kufamba basa apa vachichera but guva ranga richiramba kuchereka. Veukama vari kuti kudini kusanganisira amai vemwanasikana uyu. Amai vemwana mukoma kebi kana kutaura chavo chakuka avakwanisi. Vari kuti panapa ndanganisika ndaigara ndichirwara. Anditozivi apa mwana uyu ndiye wandaigara naye. Kuti ndizive kuti acho ndisira mushonga here? Pamwe ndiye aindirwarisa here kuti ndanga ndiri babarika ndanga ndisingazivi. Veukama ndiwo makabuda vana vamwe manje vakanorowa baba ava. Hey! Kutaura panapa inyaya kwaGutu. Ndisingazive mhuri yeZimbabwe kune vanga vakasara. Musoro mukati mokutaura nyaya iyi. Ndakataura nyaya kwaGutu nesuro. Nyaya kwaGutu kune murume nemukadzi vari mukadzi wemunhu nemurume wemunhu. Vakandiona ndakanga ndiri paGutu paGrowth Point musi weSaturday. Tikafara tiripo ipapo. Ndiriko kumukoma kepi ndini yarise ndatotaura zvakare. Yemukurume akanamira pamukadzi wemunhu akazobviswa nemushonga. Akabuda mumwe mutezo wakacheneruka. Akatofa. Vari paGutu tibatei. KwaGutu mukoma KB. Ukangota zvibata-bata. Akuna kumira mushi. Mati chakaitika kwaGutu? Akanamira pamukadzi wemunhu. Ndokuzobviswa nenzira yemushonga. Kwete kwa chiremba nenzira yemushonga. But paakabuda kubva mumukadzi uyu akabuda akacheneruka. Mumwe mutezo wakacheneruka kuita white. Achibuda kudaro hana kurarama. Akafa munhu ndutaura. Mukadzi mupenyu. Mukadzi mupenyu. Murume ndiye akafa. Ndiye akafa. Ndiye akafa. Ndiye murume uyu ane mhuri yake. Akaswere muchinda wechidiki uyu. Akatofa. Yeah. Ndiko zvakare kune munhu wokudyiwa nebere. Zvese ndakasvara ndiri kwaGutu. Ndopa ndazoita nyaya iyi mukoma KB. Yemurume wemunhu nemukadzi wemunhu vakapinda musango kundosasana kuchita cheupombwe. Nzvimbo yavakapinda mhuri yeZimbabwe yakavharika ine minzwa. Vari mukati mekuita cheupombwe vasati vapedza. Mafilings akapedza, magetsi akadonha. Vari pakati pekuita chivi chavo. Mushure mekuti vese anga mapofu. Murume achodza mukadzi kuti iwe pane zvakuitika pandiri handichaoni. Mukadzi akati neniwo handichaoni. Vakaita 3 days vari musango. Vasati vadzoka. Asi nyaya iripo ndeyekuti murume ndiye anga nefoni chinova chikomba. Mukadzi asina foni. Murume uyu aifonera vanhu vakawanda asi aisadavira. Akanzwa kuti ndinenge haadavire. Akadavira akanzwa kuti ndinenge haadavire. Akazonzwa kuti ndinenge akazodavira mushure mekunge foni yafoniwa nemuzukuru. Zvikanzi ndine mari yenyu siku randiri kuuya nayo. Zvikanzi ndazvinzwa handipo pamba. But enda ndopa foni yangu foni iyi mukoma nhengi uvape mari. Paakasvika zvikanzi mukoma davira ifoni iyi. Adavira zvikanzi mukoma endai paside muri free here pamuri. Mukoma zvina kumira mushe. Last week makapinda dare rekuti ndakarwisa mukadzi wangu mushure mukwenda muchikora ruoko. Nenyaya yekuti akabvunza ndodana namai nhengi. Mukoma wangu zvandakachikorera mukadzi wangu ruoko adzisi nema. Aiva chokwadi mukadzi wangu. Kuchoka kwakaita ruoko ndakamurevera chokwadi chakabvunza. Mukadzi wewe ndodana naye. Izvo zvazvina kumira mushe. Ndiri mukati mesango. Sango randiri mukoma ndirika. Ndanga ndina amai ava ndichiita cheupombwe. Saka inini nemukadzi wacho tese taita mapofu. Hey! Vakomana vakupiwa madirections kuti vouya papi. Musango kamukoma kepi, musango muna address. Kuti muze musvika papi. Handi munoziva here pachiru chakadi chachia. Pane muti uye watakambomora nyuchi wakadai. Mukasvika kusadhika kuya ndokutuse kwachona. Varume vachibwafamba vakaenda kuma 8 kuseni vakazowana vanhu kuma 4 manheru. Asi kuti vapinde panzvimbo yanga ine vanhu iyi yanga ine minzo kusvika vazosvika. But zvakazoitwa mhuri yeZimbabwe nehama 3 dzakaenda kufoni iyi vakanoita utsinye. Pavakasvika uku vakatora murume chete vakasiya mukadzi musango. Asi mashoko avo akazenge akuti taitira kuti isu tikatora murume nemukadzi. Mukadzi uyu ane 3 days vese vari kutsvaga ava. Isu tanga tichitsvaga hama yedu. Mukadzi uyu anga achitsvagawo nehama dzake. Tikazoonekwa murodhi tichifamba nemukadzi uyu tikanomisa chero Samuel tinozoripotera kupolisi chinzi izvo takamboona vaine munhu uyu but havana achaonekwa. Saka vakasiya vanyebera mukadzi kuti toda kumbotanga tanoona kuti kwakamira sei nekuti imhosva muri mukadzi wemunhu todzoka chikutorai. Asi havana kudzokera ikoko. Mukadzi uyu akati dzimwe 2 days ariko akazoskrima mushure mekunzwa mwana wachitaura. Vanhu vakamhanya venext village kunoshedza mapurisa emuvillage.
vakasvika vakaona mukadzi uyu vakamutora vamutora zvikanzi fonderai murume wangu kana hama dzangu abereki vangu vachibva vafondera kuhama abereki vemukadzi uyu vakati musamuendesa kumurume nenyaya ari kutaura uyai naye kunoko uyezve hama dzechirume dzakatora murume uyu asi vanoenda naye kumba kwemukadzi mukadzi haana kunzwa kuti murume uyu tamuona nenyaya kuti aitaura nyaya kuti abatwa nemukadzi wemunhu uyezve mukadzi ane plasta akashuvirirwa nyaya iyoyo vakaenda kunomuviga kumba kwavo ende mukadzi havana kumuudza kuti mira kutsvaga munhu tamuwana mukadzi aingotsvaga bata chisati vane chii vane munhu inzwai zvakaitika mhuri yezimbabwe pavakasvika panzvimbo iyi murume uyu ari bofu ane zvimo zvaanga asida kuona akamira zvikwekwe kana zvishambwe kwakavanzika zvekuti zvimo zvacho zvidika kana kuzvidzura zvinodzuka zviine midzi zvichiboora buri uyezve pane zvimwe zvakakura vanoziva mombe kumamisha uko mombe kune zvikwekwe zvakasiyana tidiki tinopinda munyama kwozoita zvihombe zvokuti chinogona kutofumira kufuta kuita bhaluni zvokuti kana ukabaya nemunzwa chinoputika chazara ropa ndo zviri kuitika pamunhu uyu nekumukadzi zvakare ndo zviri kuitika zvadaro kumukadzi zvakare nekumurume iko zvino zvakare vari kunzwa siki vakuva vakumisana vachibvaona zvishambo zvino zvakumisana uye zvisike timadzvinyu tiduku duku kakaruma kumisana vari potsiri hama dzemunhu uyu dzaite nyaya iyi ndokubva dzazoenda kumurume mukadzi uyu nokuti mukadzi uyu vabereki vake ndo vakatara kuenda kwasabhuku kuti vedu oyo hapana chati chavanza apa tisati taudza murume shadzai mukwasha muri tisangane kwasabhuku tichivaudza kuti mukadzi wake mira kutsvaga mukadzi nokuti mukadzi takamuwana asi dambudziko rakaitira mukadzi asawanike inyaya yekuti akurwara asi chikanaka nechikumba kwedu mira zvako mukwasha titsvage munhu takugadzira chikwaranga apo mukwasha ari kuziva zviri kuitika ari kuziva zviri kuitika zvakabata anobuda pachena vadaro vachibva vaenda kwasabhuku vaunganidzwa kwasabhuku zvikanzi aiwa nyaya iri apa vanhu vanofanira kuti varapwe bhati kune mumwe munhu aripo panapa ari kutorwara anofanira kushedzwa panapa pavakashevedzwa vanhu ava vasangana vekumukadzi nekumurume hama dzemurume uyu wokubatwa nemukadzi uyoyo akaita bofu vachibva takakurowa muridzi wemukadzi zvikanzizvo ndivo vakagadzira zvinhu izvi havacharespekta kuti hama yavo yakatora mukadzi wemunhu kuti izorwara asi vakutorowa munhu kuti iwewe ndowaroya hama yedu nyaya yakaendeswa kumapurisa vaenda kumapurisa vachibva vatsoka vachibva bata murume uyu ndokutaka kumurwisa handi kun'anga yako murume akarohwa kusvika taura n'anga yake vakaenda kun'anga ndokukwira kubva kubhekiti vakaenda kuharare yekumagunde jekesa musutu yekumagunde kufamba uko vakaenda kupi kuharare vasvika pagedhi neurombo kune vakamboenda ikoko kugodobori kana kuti n'anga iyi pagedhi pane security vachisvika pagedhi vakasvika paine mapurisa vasati vasvika ikoko namba yefoni yakamboramba zvikanzi nemurume airohoyo regai ndimufonera bhosho ndimubvunzewo kuti ahana irimwe nhamba yeava zimbabwe ndati regai ndikuudzei nguva yaakafona achibvunzwa tiri kufonera nekubvunza namba zvikanzi bhosho ndakanzwa pafoni ndichitukwa zvikanzi right ndiye vakupa nhamba dzakakayo ndiani kupai nhamba dzakakakayo ndakatukwa vabati handirabe ndakatukwa sorry baba Isabel right zvadaro mukoma KB vaikoko vakazofonawo zvakare ndikati ndakunzwai muchirituka ndima muchirituka zvikanzi sorry shamari ishungu nezvaitika vasvika pagedhi mupurisa anga ari pakanzwa kuti vanhu vari kutotukana kava ndokufonera mukati zvikanzizvo hei kune vanhu vari panapa vari kukandirana mashoko zvikanzi vapai foni ndokutaura navo chii chiri kuitika hei toda kupindemo muchiwati zvikanzi mune chi zvikanzi tine murwere wenyu wamakakonzeresa kusvika vanzi pindai vapinda muimba yebatara zvikanzi hatisi kubvisa mari isusu tobvisa mari yei isine mwe munhu ari kurwara hama yedu iri kurwara hama yedu kurwara ndimakakonzeresa ndokupinda matare vakapinda nebhutsu mukoma kepi matare apinzwa nebhutsu oroshioni pindefo vakachiwepakepinekiaja iritipo cheka hei vadaro baba ndinobva vapinda mumohwani zvikanzizvo mutare zvokutama nezvo ndiro yavakaisirwa mberi kuti vanoisa mari kuti matare atakeka ndokutora ndiro yayo ndobva airovera akaivharira kudai so ndobvetsemuka zvikanzi zvamakuita yehondoka izvi pasine maminesi murume akarovera hari pasi akarovera ndiro pasi rabofu hachaone ndo pakazotanga kudzikama vanhu kuona kuti apa manje zvatanga vachibva vanzi torai munhu venyu izvezvi kana kuenda kana ndokushedzera mapurisa munofanira kurara muri mukati nzvimbo ino ende yangu this premises belongs to me yes inoti nini mari wachirungu apa aiwa kusada zviripoti zvinonoteva ndokubasa kwedu cheko washora papa ndokubva vadzokera zvikanzi kuchava nefriday tigozotaura uyu murume achibva anzi zvese zvawaitwa izvi zvese kuti wakarohwa ukatorerwa mukadzi
Zvose zvinobhadhirwa ndichauya neFriday but kana ndauya neFriday tikagara tikataurirana pane zvandinoda kuti vataure kana vataura izvozvo tosunungurana hapana bofu apa vanoona vese vanoona hapana bofu vouya vokurovera ndiro pasi vokurovera ndiro mabofu matatu mukadzi ibofu chikomba ibofu wendiro ibofu variko kwakutu saka Friday ndikatamburira saka mubatsiri asati aenda alitoende Friday izvozvi 9 minutes to 12 yes toda kupinda muchitoro neDMR Earth Moving Training Specialist tikapedza kuti ngatadze kubata here amai mudzimai ane murume wacho wokuchorwa ruoko anogona kupinda kwa bakeni ngatadze kubati alright regai tione nenguva dzedu takavimbisa vateere nezuro handitika asi kana tikatadza kuvabata mangwana tinovabata chete hazvitadze midweek party paka chiweshe chakuchiweshe chinoti kudini sorry chiweshe nangoti ningodarika neko vana vaitamba bhora mukoma KB muroad zvese kuti vari kutamba bhora remapepa vari mukati mekutamba bhora musaidhi meroad padhuze nepane mumwe musha panga pakaunganidzwa mavhu zvidhunduru zvemavhu vari mukati mekutamba bhora vari kutamba bhora zvezvo kungoti rega nimbokavakava kuti pakaunganidzwa mashisha pane chiyapa kukavakava so parobura kagumbo kemwana kemwana mudiki kakaya kuzofutsirwa kureva kuti munhu akangopona ndokuenda kunofutsira kamwana musaidhi merodi svikira nazisa mapurisa kuti ndozvaitika kuno zvakadai so mapurisa achibva akatora zvinhu pakauya mapurisa vachiita mainvestigations pakaonekwa kuti ranga riri gumbo chetere kana kuti mutumbi wese womunhu vaitoonekwa kuti panga pane ropa nikuratidza kuti munhu akati asingakabvisa zvinhu zvakakwana ikasina kukwana kuti vachiziva kuti pane zvimwe zvadyiwa here kana kuti hazvina here pachanoratidza kuti kakakarika munhu gumbo ranga rakafutsirwa saka hapana here ati abatwa kubudikidza nemwana uyu akawanikwa gumbo rake hapana ati awanikwa izvizvi kuti ndiani akaita zvinizvi kuchiweshe vana vanga vachitamba bhora vachiona kachidhunduru zvikanzi aiwa regai ndikakave unosaka richitamba bhora pabeka kana bhora riri kure neudai rasvikaka womukaka mavhu so bhora remapepa pari kukava ipapo ari kubuditsa chii chodai waro vakuru venharaunda vashedza kamusangano kuti madzimai ese uyai kuno then poshedzwa vana mukoti vatange kakuongorora vanhu kuti hapana here akabvisa pamuviri kumusha mukoma KB kwasiyana nekudhorobha ichokwadi icho zviri izi kuwanika vanhu vanotoziva kuti mimba chanitozikana kuti kuvhileji kwakadai kwakamiwa kudai so vanhu vacho vashoma vasiyana nekuno kuharare ngopindanapindana zvinogona kuitika masabhuku akanyazogara pasi yapo chaipo vanogona kusora vaona munhu akaita zvinhu izvi ichokwadi ndine paHeathcliff yes Madagascar Antananarivo Red Jecha ndiyo Borojo West akusikwapopera vabati ndiko chaiko pane murume asisakwanisi kugara pabasa anda zvekutengesa izvo kutora mukadzi wabhururu wake pabasa vakatarisana kudaiwo asari kutora mukadzi wabhururu wake but aita mbiri manje yekutora vakadzi vanhu izvo zvari muchibaga asi kuwanika pabasa nenyaya yekunzi vanhu vatingati mumupedzera haunewo here masingu mukasvika panonzi padhasti vagari vari kuHeathcliff ngatishandei tese ngatifambei tese 0713938538 0713938538 itamushe kanyemba na bhozho munotinonotsa kasonda akombe ndinonzi tafirei chatima hanzi pamazunga kumozambiki takabatwa chimuti kumozambiki hanzi munotinonotsa kunokanda kombe kuti tese tibate hove ichokwadi mukoma KB mabatiro anoita redhiyo kumozambiki kuita senge muno muZimbabwe ainobata handiriya maikani ndakumbira handiriya maikani Bagatika, Semutam Bagatika. From the sea as a tarumpa, Manja Patin, Pindura. Right. Vagari munzvimbo vari kuchema mukoma KB. Pane imwe nzvimbo business center yakapinda mbavha. Usiku vakatorerwa zvinhu zvakawanda mushure mekunge vanhu vakapinda mukaka vakapakata. Vanhu ivo vachibva ipapo ndokubva vaenda zvakare kune imwe nzvimbo iri pedyo pane imwe shops iwawo ndokusvika vakataka kuita wiwi ndokubva vaita chimbuzi vachibva vaita zvavakaita vachibva vaenda so kutaura kune kwata nzvimbo iyi mukoma KB vanhu hamana dzavasina kugadzikana havasi kukasa kugara zvakanaka vari kukuma tikaita rubatsiro rwupi rwekuti munzvimbo medu kana takarara usiku toziva kuti tiri free takachengetedzeka nokuti
avachagutsikana kuti vanhu vari kuita zvinhu izvo vanenge vari kubva here uye zvepa vanotokati nzvimbo idzi vanenge vazasiti pakamira pakadaiwo nokuti vanhu ava kana vachiuya munzvimbo vari kusvika vachiti harasa vanhu pamwe chete nekurova vanhu uye zvino kuti vanenge vachibvunzira kuti vagoba so inzvimbo iri kwamusana vari kuchema vanhu mukomakebi kuti maitikira kuti mazuva ano havasi kunzwisisa so vanhu kazhinji vari kuti kakangovira munhu apinda munhu kuti mabanje kunyanga uchipinda pakare topindirwa imomo mumba macho vari ere madhozi kuti vapinde chii chiri kuitika vanopinda nesimba madondoro amadhozi achipinda hai vakaenda here kunoripota kumapurisa yes nyaya yakaripota kumapurisa ngomakebe mapurisa vari kuti kudini vari kutakuita shakurudzo nokuti hapana ari kuzivikanwa ndakaita sei ndiye akaita zvinhu saka pakaripota kupolisi munoziva polisi ingatoti munhu wese pauri papo uri zizo redu kana une zvauri kufunga nezvauri kuziva unotiudza kuti kubata bati so far hapana aoneka saka munhu wese asati aziva kuti kana kwavira kunyange masikati acho wandiri kusangana naye ndiani especially ukaona munhu wasingazivi ingave motokari kana munhu zvakachifamba vanhu vari kutya hapachina kubatsirana mudzimwe chikonzero dzimwe dzamwe uri kubatsira munhu ariye mumwe wevamwe anokonzera kuita zvinhu izvi right zvava nenguva yakareba sei zvichiitika iko zvinozvi ndingangoti iko zvinozvi tiri mu1 week yekutanga kwezvinhu izvozvo nokuti zvichangoitika vanhu vari kusvika mukomakebi hai vari kuvhunduka muri yezimbabwe muri kunzwa kachiri kubva kwamusana kuchiweshe aiwa musana bhindura right kubhindura chii chamunofunga kuti chiri kukonzera kuti vanhu vaite izvozvo ende vanhu vari kutya kuti mabirwo ari kuitwa kazvinhu iko kwamusana kubhindura uko hazvisi zvega hongu vaenda kakunoripota kumapurisa but hana hadzina kakugadzikana poitwa sei nevagarika venzvimbo yekwamusana kubhindura uko 0713938538 tsudzirai chimwe icho kwadi muri yezimbabwe ndiri mukadiba kufamba paka harare zvakare mukoma kb pane nzvimbo kuhighlands muharare kuhighlands kune chikoro nzvimbo yehighlands kune maprimary akawanda but pane chikoro primary chiri ikoko primary iyoyo pakuita sekunonzi vanhu vari kudivhaita kuti kune vafumi kubva kwaita varombo asi vanhu vari kukomplaina vari kuti ivo kana ndakwanisa kutenga uniform ndikabhadhira school fees mwana akaenda kuchikoro ndo zvinodiwa kuhighlands kune chimwe chikoro primary iriko yekuti kune vamwe vari kuzviita vapfumi vanokwanisa kupa mari maticha dzakafanana nema$20 kana ma$30 zvezvi kungoti uri ticha wemwana wangu ndakasununguka kupa mari izvi maticha vaitirwa zvinhu izvi vari kuti mubereki asina kuzoita nyaya yakafanana naiyoyo kumudzidzisi wake vana vari kuiswa mune imwe rupu kana kuiswa kumagrounds vachiti izvo wakambouya sei kuchikoro chine vabereki vanhu vane mari kana vabereki kwasina mari endai kuground anenge achitaura mashoko iwoyo ndiani maticha uri kuona sababa nhengawa 30 yandakabateka vangona baba nhengawa ndiwo mwana wawawe ndine kodzero kumudzidzisa kuchira kusvika mangwana baba vacho vakarongeka nekuti vandipa mari kana zvakubuda mumuromo memudzidzisi achidzisvitsa kuvana ari kuda kuti vana vasvike zvakare vachiudzawo vabereki vani vavo but kana mubereki asina mari iyoyo iye akabhadhara school fees akabhadhara school fees akatenga mauniforms zvose zvinodiwa pachikoro akaita asina imudzidzisi mwana uri kakudzidza waendeswa kuground here unogara murumu here akachengetedzwa baba isabel kana muchitika chikoro chinopindwa nevanhu vane mari chikoro chakaita sei no vari kuzviti vane mari ka nokuti vari kukwanisa kubvisa kuti unogona kurisangana ticha ka $30 iyo ndorudzisa mwana wangu lunch ishi ticha onakirwa kusvika pakuti uyu mwana asina mubereki iyeye haangaenda kuground because anovingei pachikoro chine vanhu vane mari sababa nhengi una 2030 iye ndicho hapana pandiri kuenda kunogocha ndi baba nhengi mwana ari muklasi imomo ndogona kumudzidzisa kanosvika mangwana chikonzero chine kodzero chikoro ndecheprimary chiri muno muharare so vabereki ndo vaunza nyaya vakuti saka toita sei vana vedu vari kuachitiudza izvi kuti baba nhengi vakaendesa mari ini kana sina kuendesa mari aiwa dhedhi endesaiwo mari kana musina kuendesa mari bhedhesa kuti saite sei ndisakana chikoro chikonzero ndosora ndiri pai ndiri murumu kana kuti kuground vakwanisa here kuenda kunoripota nyaya iyi ndokusaka vaunza nyaya kuti toita sei kana pakadai vakashayikirwa nemwana pana amai vepanext door vakazoenda nepoto amai iva vakazobudisa shoko rekuti ndiri kuda kapoto yangu isina kukekemuka poto yangu isina kuboka kuitira kuti mwana wenyu amuke yakazofamba sei varidzi venyaya vakangozoti hodhoni mirai makadaro ndinovimba kuti tiri kucaledonia vakawanda vanga vachitaura nenyaya yeyi vamwe vachitoshedzera kuti tiri manext door vamwe vachiti ihama dzedu how far but kana nyaya yakuendera mberi inoda varidzi varidzi kana vachiti awa no hapana zvekuziita
icho kwadi manzwa kakuti nyaya yepoto iya varidzi vakashayikirwa vakafirwa nemwana mushure mekunge vadzosera vabhadhara poto iya hapana chati chatanzwa isu seNational FM tiri kungomirira kavaridzi vakaunza kanyaya kuno kuti tinzwe kuti zvakazofamba sei. Mai murume akaenda kunoromba asina kudza mudzimai achibva afamba nokuda kwekuti anga achida budzi kana kuti mwana ndokubvazawo kuti murume ndiye akakonzeresa achibva aita gumbo panze achibva anoita chikomba achibva bata pamuviri murume achibva tanga kurwara zvikanzi panofanira kuita kubhadharana apa chakafamba sei izvezvi murume uyoyo wokurwara uyoyo atori nemadhezi asi kubuda panze ari kurwara angori mumba asi kubuda panze hapana pambwete kana nyaya yekubhadharana ende asati yawanikwa ende ari kuda mari yakawanda uyu aida mari inoita 12,000 US ndizvozvo nanhasi hapana chati chaitika asi kune kutaura kwakabheki ndataura nevehukama vachidira vachiti kune imwe hofisi yatikanopinda yatiri togona kubatsirwa but hatisati ndaudzwa iko zvinoti hofisi asi chandakanzwa nechekuti murume ari kurwara aimboonekwa panze iko zvino hashaoneki kunyange panze svika chete pekurati vapinde mumunda vanonzwa vachirohwa vachidzokera kunze kwemunda vanenge vachirohwa nei mumbama kana kutopushwa chakusundidzirwa zvokuti munyatora munhu ari kusundidzirwa nesimba achidzokera vana vopinda munda zvavo nemukadzi but ivo havapinde mumunda asi nezuro vakazogona kupinda nokuda kwezvavakanga vakaita mangwana chiripo chakanyanya icho baba Isape vanodzoka zvakare kamangwana hanzi natongesai mangoma kuEpworth kwakomboni yatsva matsudzuriro awaita Bozhongora ngaende anoona Victor handizive kuti go and see Victor here wemotikari kana kuti Victor Katiyo hatizive kuti ndoupa ari kutaurwa Victor ndinonzi KB Kanyemba Bonzo nababa Isape Bozhongora tosangana kamangwana muchide ripi chidziva the illegal structure uri seko mwana wamai nhumba yemuonekedzano momento ya brillianto Potifa Mopo ndiregerere iwo.